Panguva ino there is a fatal accident yoitika along the Seke Road. Aiwa, pangosara almost like 100 meters before the bridge. Panguva ino ichitika chiri kuonekwa kunzi aiwa, this highway, the Seke Road. Aiwa, panguva ino government must not take action. People are complaining kuti aiwa ma white lines aiwa haasi kunyatsa kuoneka nema boundaries emugwagwa. Vanhu vari vachikumbira vachiti aiwa hurumende dai yanga ikamapenda aiwa white kuti akwanise kurecognizika. Zviri kuonekwa kunzi ndozviri kukonzeresa kutsakatika kwevanhu. Panguva ino kuchinekwa kunzi right now early this morning pane munhu atotsakatika mutsaona yaitika along the Seke Road. Saka kuna mashoko anobuda panguva ino zvizere kutoka pana DJ Ola ndobva subscribe Ola icon tambo bell icon. Ola anobenda achiti breaking news, another fatal accident along Seke Road just about 300 meters from where the previous accident occurred 2 weeks ago. One died on the spot and 4 people have been seriously injured. It is reported that the vehicle overturned 4 times and landed on its roof. The well-wishers quickly took the injured to the hospital and the police arrived to help as well. Thomas Karubuda panguva inoi parikuya panguva ino zvinzi avo pazuva ratu kusvika iri vakomana let us drive safe, but panguva inoi vanhu vachiejiwa to drive safe. Government iri kuya panguva inoi ichikumbirwa kunzi aiwa dai yakwanisa kuuya ikamaintaina that Seke Road ikatarisa nokuya panguva ino vachiinvestigata kuti chii chiri kunyatsokumbokonzeresa kuti panapa kubva last week but one kuri kuonekwa kunzi patova nemaaccidents akati kuti. Last week taona vemachechi aiwa pamwechete nema-religious leaders vachiuya nevamwe vehama vane hama dzakatsakatira ipapo vachiuyawo vachiisawo nyengetero yavo nekuya kuzoonawo pakatsakatira nekufira hama dzavo. Mashoko ari kubuda panguva ino kuri kuonekwa kunzi the Seke Road people must exercise maximum caution and the government panguva ino ngaive imboinvestigata nekumboona kuti hapana zvodombogadziriswa here along the highway. Pinai comment section metu dzimafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, check on the bell icon.